Ma streets e social media aiwa mazuva ano handisiwo ma streets e social media mazuva ano ndini ndingatiji ndinotogara ma streets machona handiti panapa ndakagara nehama yangu, this is my brother here handiti this is my brother Iben Kapingautowa vamwe vanomuti Iben kuchikora wainzi chiche ndenzi zvese zvinongeta kwekutara kwacho wanje sonaanza inini tsaka but iwe unonzani ini ndonzi Iben Kapingautowa. Alright. Une makore mangani? It's 42. 42? So uchingoita ungati uchiri kaboy. Iwe una knowledge ndiani mkuru? Ini ndiri mkuru. But say knowledge achita ungati yemombe wo. Knowledge. Ashandi kachiri chake cheche changu. Plus una knowledge akangwara anozongwasa pakasuka vanhu ndiani tanga kutaura kuronga. Aiwa. Kuronga ngoku ndiko kufusa. Wezeshe ari kuona video achazokuti ko waitichi knowledge watotaura ka ndeuyu picture knowledge neni iro anditi right ndi munin'ina wa Iben. So Iben wa process yese iri kuitika yekuti yekurapwa kwako zviri kufamba sei? maZimbabwenzi angada kuziva kuti zviri kuitika. Process ini zvangu semwana yandurita ka ndizviri kuitika zvacho zvese ka aiwa iri right sezvinhu zvinge zvine madhokita anenge vane chikoro anditi ka hazvingozi vocho seva zvanzi kudiwa 8 madhokita saka 8 madhokita aya zvoradza kuti umwe neumwe anenge ane pake vaanenge achishanda saka aiwa zviri right anditi tiri kuti zoni ungadawo kuti kudii? Kune vanhu vakawanda uri kugara uri broke here mazuva womwedzi uri kugara dzina hadzina mari here dzakatofa mari dzakafa mari here but zvekuti uchiita zvauri kuita ikurarama zvangu nekufamba uchiita hangu zvechipadara aiwa aizoshaika zvakarongeka handiti Zimbabwe inenge iita se inenge ichiita ichisponsor zvaine kuti aiwa zvinge zvichifamba zvakanaka zvinomboreruka aiwa tinoda kutenda siva kana chikafu aiwa tikatsvage kuti ndifane nzara aiwa zvakarongeka handiti togara pakanaka bola ogara zvazvina aiwavo kutenderera transport zvese aiwa vari kugona zvavo handiti aiwa toda kutenda muri zvototi dai ravo vakadaro vasingadzikari kumashure inde Mwari achavawedzera makore. Amen. Tichida kuti tingoramba tingodzokera kumhuri Zimbabwe process although chiremba vedu Dr. Munyaradzi Muriva he's speeding up every process. Handisati ndakamboona murume ane rudo sezviro asi yekunyepa izvozvo kana nefiri izvozvo nditozvionawo kuti Dr. ari chido ende mweya yanawoga adaira vakadaro that's inonzi golden heart. Inonzi golden heart, moyo wegoridhe chaiwo kuti unodhura kuwana havasese vane moyo wakadaro vasese ende vari kutostretcha kusvikawo pakutoshandisa maresources avo pakubatanidza madoctors kuti tinge tiri tinobatsira asi chokwadi ichocho tinotsanangurirawo vainga chitoti vachanyatsoita meeting nemadoctor madoctors ivayaya 8 vamasai zvavaya kuti vatanidzire kuti vasvike vasaizi kuti vavanzisa chichevo chavo ose ai vakati havange vatowa also tichida kutenda zvakare ve-West End radiology handiti ndo vakatiitira maskani edu macity scan. How was the experience uri mukati memo? Aiwa wakazoonawo sei mabatirwo atakaita? Aiwa zvakanaka zviro zvaitika pasana chekuti ndingataura kuti tikabata rafu zvototi kana niniwe vakatoita mistake vafanira kuti vane vadza kuti tite chifunguro zvavo chihotera navawatsa kuti aiwa no asi ukangamwe namba dzavo ndichakupa shuwa takabatwa zvakanaka. I think West End radiology kuradiology ndo kwatakangopinda vanopa mabest services here in Zimbabwe
right zvekutodaro chaizvo toti maservices avo ka unotonzwa kutoti yes even staff wese kusekerera vachifara unonzwa kurerukirwa aiwa kana unoona kugara nango kwachirwara zvakoka isvika ngoita iwe kusununguka kuti aiwa tamfana kutovhara kuti zvese zvakadi zvakarongeka because vanhu vachona vanenge vakasununguka vakachizvana nechi nemazvo zvokuti kana wewe unobviwa kunaka takakwindimara aichiwa rafu kanaotonatsona ndiri kurwara but mabatirwo ayaeka unobva watoti simba wega kuto kanini saka ooreta inorwara here asi inotorwara aiwa toda kungoti tingovatenda nditi tivatende zvakanyanyisa nekuda kwesapot yavakatipa yavari kutipa our sister Gamuwashe handiti God bless you so much so muri yeZimbabwe to everyone ari kusapota financially thank you so much nekuti without you dai tisinotogara panapa tisina mufaro watiinawo with our brother Iben Kapingautowa zvese zviri kungoitwa nemi hakusunzi angoseindi ndona vanhu vazhinji vachiti angoseindi no angoseindi ka ndimi makanditungamidza kuti aiwa isu tiri kure vamwe vari kuuk vamwe kuamerica vamwe muharare but vanenge vari busy vakangobva vangoti aiwa angoseindi imimi ndimi muri paground chiitai isusu tiri kumashure tichikubatsirai kufamba tichikupai mari tichikupai maresources ekuti basa ringe riri rinodi rinoenda mberi ti madoctors varipo vachiti aiwa imimi itai zvamuri kuita ikoko but zvemedical mouya navo kunoku vorapwa thank you so much to everyone who is contributing pane vamwe vakapromisa kucontributa mukoma Iben vachiri kunoku kwenguva yakati rebei kuroti vari kunoku vanenge vachida kuti vadyewo vange vari vane zvakavakwanira so to everyone vakasununguka masununguka kuti bate panhamba dziri pascreen tobva taita kuti zvifambe zvakanaka nditi vanenge vachida kusponsawo vachida kudonetawo ingari iri mari chingave chiri chii masununguka kuti bata panhamba dziri pascreen kuitira kuti basa rifambe mberi thank you so much for your unwavering support mukoma Iben vachange vachiacta madrama so watch out for drama ramukoma Iben he's a comedian makaona so ndakatozodiscover kuti from his province ka vanorova macomedy zvekutodaro ava zvavo vanhu vangati zvoni nchinda arikufara aisanyanyafara ndiri kufara nyaya kuti pastage yaitavaka ndava stage yoti zvinhu zvandadaunatase kunopedzera kuti ndakanenge ndakunaraviyo saka kufara kwekuti aiwa ndinge ndakunopfuura andinopfuura saka kufara aiwa tingabotadzo kuti kana tikasafara manjika azvifani zvakanaka saka ndinga kufara kuti vati vanyekoti aiwa ndiri kufara nezvikuitawo mhurezese kwavo tisifarirofu aiwa thank you maZimbabwean aiwa totenda thank you nekumira namukoma Iben nekumira nesu SNTV tiri mhuri imwe chete vamwe vanenge vachibvunza kuti anko ina ndina anonzi mafollowers as long as you are part of this channel Facebook page you are our family tiri mhuri mukandoona mabasa enyu itai sekuru vedu ndiintroducei kuna vasinganzwe sehanzvadzi yamai venyu handiti chilast born chemupa mana mai venyu God bless you so much from Uncle Saint neSNTV crew namukoma Iben tichiti much love